Tinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko rakanyorwa naFrancis L Bvindi, chitsauko 1B. Achangoenda Sekai, vakabva vati vose munzira ririri vakananga kusvondo vachitsenga nyaya nokufara chose. Apo vamwe vakanzwa kuseka nokutaura munzira vakabva vaziva kuti mhuri yokwaGuramatunhu yaiva yonanga kusvondo zvino. Mhuri iyi yaiva yaifadza kwazvo kucherechedza. Baba naamai vaibatira pamwe navanasikana vavo zvakare vasingakanganwe vatugogo. VaGarikai, munin'ina waGura. Vana vaGura vaiteerera zvikuru kwazvo zvokuti vamwe vabanzi vavo havaizvifarira. Svondo yaiitirwa pachimwe chikoro chainzi Chinhewa. Pachikoro apa paiva nomuparidzi aigarapo. Muchechi umu maiva mune zvikwata nezvikwata zvavanamati. Vamwe varume navakadzi vari muzvikwata. Vamwe varume vachiita iya inonzi marombe. Vapwere vainyanya kutizirira Sunday school. Gura aiva ari rombe zve ari umwe wavakuru vakuru vesangano iri. Kubvira kuvakwa kwaro, Gura ainge ari mutenderi aikurudzira basa kuti riende mberi zve akasimba chaizvo. Ainge aino mwoyo chena achinyatsotsanangura zviro namwazvo. Vanhu vaimufarira chaizvo pamusana pebasa rake pamwe nerubatsiro urwo aipa sangano iri. Chimwe chinhu chaifadza vanhu pana Gura ndochokuti ainge ari murume aigara zvakanaka pamwe norufaro nemhuri yake. Izvi zvaiita kuti kana pauya vaenzi pasangano iri, vanhu vasanyare kutaura mukuru wavo. Vanhu vomaChinhehwa vainge vaine chivimbo chikuru kwazvo muna Gura. Akatozorega kupinza svondo apo minista akazouya aiva asina shanje dzokuti ainge atorerwa nzvimbo asi kuti akatove nerufaro rwokuti umwe mubatsiri auya. Nokudaro vanhu vaimukudza, kumufarira pamwe nokumuda kunyanya mazuva ayo ainzi ape mharidzo naminista. Izvi minista akazviita kuti vanhu vanyatsonzwa vachinongedzerwa zvitema zvaiitwa mudunhu iri nomumwe wavo. Sezvo minista uyu aibva Bocha haainge aive kuziva zvizhinji zvemumusha uyu. Mhuri yekwaGuramatunhu yakasvika pachechi paina vanhu vashomanana. Avo vose vainge varipo vainge vachaguka mitsipa nokunanganisa iyi mhuri. Kushonga uko yainge yakaita kwakavatora mwoyo. Hazvireve kuti mhuri iyi yainge yakapfeka kupfuura dzimwe dzese kwete, asi kuti yainge iri pakati peidzo mhuri dzainzi ndidzo shasha dzokupfeka. Ichingosvika mhuri iyi, voruzhinji vakabva vangotiwo pfacha. Vamwe vainge vakapfeka zvaiyevedza, vamwe vari mumbatya dzokubasa. Dzimwe mhuri dzainyadza kutarisa. Apo vanhu ava vakanga vaungana kwakatanga bongozozo. Kwaiti rwaichingamidzana, rwaibvunzana upenyu, rwaiseka, rwaimbundirana nezvimwe zvakadaro. Apo zvose izvi zvainge zvichiitika, baba naamai Gura vaiona nhamo nekuchingamidzwa. Vamwe vaiuya kuzovambundira, vamwe vachiuya kuzovagamuchidza chete. Hapana apo Gura aimbomira egawo. Aingoti akati fambei pano napapo, wanei mbunde pano napapa, kazuwai vaGura zvichingoenda zvakadaro. Pakazoti pava paya, Gura akatanga kutura mafemo. Achingodai akabva aona shamwari yake Zanda, iyo ainge akambofunda nayo kare kare. Akabva ati dau ondomuchingura. Zanda akambonyatsonanganidza ndokuzoti pava paya, Hoo, aizve, ndiwe here iwe Gura? Vachibva vambundikirana vachigegedzera kuseka. Vamwe varume vainge vari munyasi mavo vakabva vambonyarara nyaya yavo iyo vainge vachitsenga ndokuringisa vana Zanda naGura. Vakasvotwa chaizvo noruzha urwu zvokuti dai painge pasina Gura munhu uyo vainyara hameno kuti vaidai vakaita sei. Chinguvana vanaGura vakabvunzana upenyu vachiomberana zvavo. Ko wakaroora here iwe Zanda? Akadaro Gura achipuruzira bhachi resutu yake. Hongu, waiti ndebvu kukura kudai ndichiri mugota here? Vadzimai vangu avo varipo avo. Akadaro Zanda achinongedzera mudzimai wake negumbo. Izvi zvakashamisa Gura zvikuru kwazvo. Akatarisa kwainge kwatondeka gumbo akaona mumwe mukadzi ainge chitsiga chadzimirwa moto pakati kuri kusviba. Ainge aina mateya anenge pinjisi. Izvo ainge akapfeka zvaisiririsa zvikuru kwazvo. Sezvinei, apo Gura akada kuti achinyatsoongorora, minista akabva asvika ndokudaidzira kuti vanhu vachipinda muchechi. Vanhu vakabva vatanga kufamba-famba zvokuti mukadzi waZanda haana kuzomuona. Achingunokudai izvi, Gura akarangarira kuti ndiye ainge achizopa dudziro. Akabva anzwa hana kuti tigu kurova. Asi somunhu ainge agara nebasa, izvi hazvina kunyanya kumupatisa. Ngatichipindai muchechi Gura, Zanda akadaro. Handei, ndiri kutevera. Gura akapindura achiburitsa bhaibheri rake ndokutanga kurivhura-vhura. Vanhu vakapinda ndokugara munzvimbo dzavo vachiti varume kuruboshwe, vasikana pakati pamwe navakomana, vadzimai vose kurudyi. Nechemberi kwechechi kwainge kuine atari yainge iri pakakwirira zvishomanana. Minista ainge akamira mushure mayo akatarisa vanhu vainge vapinda muchechi. Nechekurudyi kwake kwainge kuine zibhuku ziguru-guru. Pamberi paine ziwachi zihombe. Ukuwo kuruboshwe kuina mamwe mapepa. Kumashure kwake kwainge kuine chikwata chokuimba chainge chakashonga mbatya dzenyarufaro. Umu muchikwata ndomaiva naana amai, mhandara, majaya navarume vaiganhira nezvechitendero. Mainge musina mutete. Vanhu vakapfugama vose ndokutanga kunamata. Vapedza vakaimba. Vhangeri yakaverengwa vanhu ndokuzogara pasi. Minista oshumaira. Apedza kushumaira, akakumbira Baba Guramatunhu kuti vazope dudziro noumbowo hwemharidzo. Chikwata chokuimba chakatanga kuimba zvinyoronyoro zvaibaya mwoyo apo Gura aiuya mberi. Voruzhinji vachingosekerera nechemumwoyo nekuti vaifarira mukuru uyu kwazvo. Achiti mberi kwesangano vhu, chikwata chokuimba chakabva chanyarara kuimba. Murume ndokutanga kutaura nezwi guru rainzwika nomunhu wese. Tose tinoziva kuti upenyu hwatiinahwo takahupuhwa naMwari muzita ravabereki vedu. Saka tinofanira kuvakudza kuti mazuva edu awande panyika. Asi chinoshamisa ndechekuti isu vana, sezvo mambonzwa zvichitaurwa naminista, hatizi kufadza vabereki vedu nguva dzose mutsika nezviito. Panzvimbo yekuti titeerere, tiri kuba, kunyeba, kusvuta nekunwa doro. Izvi hazvisi kutaurirwa vapwere chete, asi nesuwo vatsaru tinayo hosha iyi. Tiri kufadza here vabereki vedu nokugara zvakanaka mudzimba dzedu, nokuvapa chokupfeka? Mwari achazoti, wakandiona ndisina chokupfeka ukandiseka. Chikwata chokuimba chakabva chatanga kuimba. Ndanzwa izwi richigugudza mukati memoyo wangu. Vapedza kuimba rwiyo urwu, Gura akasimudzira zvekare. Onai zviri mumusha uno, zvinonyadza zvikuru kwazvo. Vanhu vedzimwe svondo dziri muno maguta vari kuswera kundari. Vari kuswera vachichonyera vakadzi vavanhu maziso nokuita zvose zvinyangadzo panyika. Kunamata here ikoko hama dzangu? Ndiudzei. ChiKristu mhandoi ichochi? Hatipindi denga kana tichigara upenyu hwakadai isu vanhu vesvondo ino. Saka siyai zvitema zvese, mashavi nezvimwe zvimhingamupinyi titeedzere nzira yaTenzi wedu Jesu Kristu. Ndisati ndagara pasi hama dzangu, ndinokumbira kuti chikwata chekuimba chitungamirire. Mwari komborerai Africa tose tichidaira. VaGura vachangopedza, umwe mudzidzisi mutema mudodo akabva asimuka ndokuimbisa chikwata chiya chokuimba, ivo sangano rose richidaira. Gare gare, svondo yakagara pasi, chikwata chokuimba ndokuenderera norumbo. Zvavainge vagara pasi kudai, rwuyo rwuchidandaurwa nechikwata chokuimba ichi, hosho dzichingunochechengurwa, vanhu vakatanga kupishana nepfungwa dzavo pamusana pemharidzo. Vazhinji vakaona kuti rume iri rainge rakuma. Kuzoti vaimbi vapedza, Gura akabva angogara zvake pasi. Minista ndokusimuka. Minista akatenda vaGura chaizvo pamusoro pedudziro iyo ainge apa vanhu. Minista akati iye ainge achazofara kuva navamwe vanhu vakadai sababa Gura muchurch council yavo kuti chitendero chifambire mberi. Vanhu vakabuda vachiimba, vakadzi vachirovera mabhaibheri avo mumaoko, ivo varume vachidzvovera. Sahwira madudzira zviro zvarova hana dzedu chaizvo. Munoona izvo mange muchitaura zviri kuitika chaizvo mumusha maChinehwa muno umu tisingatauri hedu guta rose. Akadaro mumwe muchinda vabuda musvondo. Vamwe vaiva pedyo pedyo vakabva vaunganira gura nomuchinda uyu. Tikangobatana pamwe chete varume, tinosvika, tinosvika chete. Hapana chinotipingidza. Haikona zviri kuitwa patikitiki apa. Vana vanofamba kunge pasina varume. Varume vazhinji vari kutadza kuchengeta mhuri pamusana pepfambi dzapamusha apa. Onai papwititi, musha wangova matongo oga. Ini handifi ndakaita zvakadaro ini. Vakomana, ii, chiregai ndichienda, ndanonoka chaizvo. Vadzimai vangu vaenda kare kare. Akadaro Gura. Naizvozvo Gura akabva aenda kumba kwake. Asi ruzhinji rwainge rwuchida kuti dai ainge amboti garei achivazavazira zvishoma. Akazobatira mhuri yake pamba chaipo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.